Hi guys, welcome to TFA Files TV. We are back again with the latest gossip. Tom Jones achinyumba Holy 10 na Kim achidedzera kuti wakanyenga hure wakabhadharira hure mari uchitadza kubhadharira mwana wako. See full video guys, ma one. So behave. Ngwara ruvichi izvezvi ndevangwara ruvichi izvezvi ndevangwara izvezvi zvinobviswa ganda rendoro deuri munhu ka izvezvi kutaura materika ndevangwara. I wonder why ladies you don't support each other. I wonder ladies you don't support each other. Ungamuza kuti munhu ane mwana vasiwa nemurume wakutonobaya bhatani wakutara muposho. Let me just balance you guys. Let me balance you one thing. Let me give you a balance. Warotale is wrong. And this is what I'm going to tell you. I'm going to show you something. I'm going to say Warotale is wrong. And I'm going to mark and the person I have but I'm wrong. Right, let's go to an information. I mentioned $15. Then I promise you that $15. I know. Ladies, you must open. When you are cats, I'm going to like you. No! Support other ladies either. Rotate that community real power. I can free that shit to me. Kundodhibhitisa kwakaita ndokumfanira kuti achengete mwana wake chai zvatine naye haana basa mwana wake ndevatiri kutaura nezvapo. Hauna ibvisi mari kunono mukadzi 15,000 mukadzi wacho ndewakaona ari virgin taiti munhu ane mwana wake akasvigwa nyoro akasenga mimba 9 months. Imi vadinefema musasapote zvinhu zvakadhakwa kudaro ende nangodenda kanotwa hure mubhawa chamo hure remakoko ndani nyangwe richinzi hure rinopfuta munhu kungosvira kwandakaita ikoko ndomitisa ndinofanira kusapota mwana wangu nimwe ndikamusiya iyo but ndinofanira kusapota mwana wangu kwete kusiya mwana achidonha tseto chinobvisa 15,000 pamvana yawakaona iye mwana wacho chii chakakosha pamunhu uyoya pana sisi vakarora chii chanacho ere wakarorwa anomubvisa mari dzacho dzekuwanda mari iyoda akatobvisa 1,000 akati mwana wangu oenda motengera mwana grocery nechikafu nehembe acheni angada akaita achievement because haazivi kuti munhu uyo akanorora richazonozvara here mbereko pamwe rakatobvisa chibereko. That is the reality. Let's not just judge vakadzi kuti hey nokuti mukadzi vakadzi problem yamunenge muinayo is because of nekuda kuti wakamitiswa wakasiyiwa saka mwoyo wako murume haasi kuchengeta mwana saka newo unoda kuti wewe wachelsea asachengetewo because wako haana kuchengeta makutanga kublema chelsea kuti akadana nadziva vadiidziva murume kadziva wacho chiproblem. Kana ari single munhu anobvunwa kubva murelationship yachinda iwe wakarambwa kangani uchinda mune relationship uchinorambwa uchinda munemwe uchirambwa uchinda munemwe how many times uchirambwa nevana vachisara kwauri vakakuona nenyaya yekuti uyu aroorwa. Warotale is wrong. Ngasakuti mwana wake chirakasvira huri chirakasvira n'anga chirakasvira chimubanzi chirakasvira gudo but chakangokosha ndechekuti mwana ndewake danga asiri wake angada asitambobuda mutipatamo yakamubata angada angasina kuti mbunokubata nemaoko ake but humbowo kuti mwana ndewake uripo but mukadzi wacho ari kukomba everyday habvisi kana sente kana 1 rand but anobvisa mari yekuti ndaroora mainhiyo vanhu ane mwana wake akatombosvurwa neumwe murume akaroorwa nyoro neumwe murume akapamaidorwa nekumuposto futi akafongorosewa shure yose akati ndiwo arinobvisira makuneni wako mwana akapurwa mwana uyo mwana akasenga 9 months akarwadziwa for 9 months akapinda muleba akarwadziwa hamusi kuda kuzvione saka kuti atengese beche kuti achengete mwana wangu.
unfair kana tichitaura nyaya yamastreet sakapiwa nekudhisa munhu handisi kutaura nezvachelsea handabasa naye handidyesa dzamba kwake handimuzive but the fact yekuti pane mwana ngaatariswa nababa vake ndiakasura nyorehorotero danga asina kuchengeta mwana dangadai daigoshure nyoro urida nyoro too much pedza kureva nyoro dzachona haazivi kuchengeta vana vacho anongosiya atumbira ungedzetse neiro riri rarohwa rakuda bhisigwa mari tatumidza kuti mari inoshamisa too much kuibhisiwa you can just even be divorced futi ne2 seconds kwasita wakanyemura matako ari pashi unosiya wako mvana yako wakamitisa ukaitisa mari uchinoreura ino mvana ivorareura vigin taiti yorongorote take care of a child varume vese ndikupai this warning ichengetai vana venyu musasiye matundira muchitiza vakadzi now they are suffering vachitsvaira dzimba dzevarume they are suffering vachiita many things vachiita zvimwe zvinozovachallenja zvinoita kuti vatinge kune mhata chaidzo chaidzo vakuiura varume vese vese because challenge yemwana ari kufonerwa namai kumusha uyu mwana wako kuno hana muriwo mwana wako kuno hasingaswe mwana wako kuno kumadhararara nenyaya varume vanongosvira samahorote vanokuswa bicarbonate soda pamboro horote I'm sure guys mazvinzwirawo mega. Tom Jones azviramba adedzera kuti naKimu imvana ichembere munhu wazvaka akabrekwa kudhara sei usina mbotora musikana wako weChelsea ukamuroora ukatora nemwana zvese ukachengetedza kwete kunobisira hure rakaita saKimberly $15,000 zvichitadza kuchengeta mwana wako chii chauri kumboita. So guys ndonyaya yangatauya nayo. Thank you so much. Don't forget to subscribe to our channel. I'm out.